se yapinda hondo kondo shirie hondo at keche meche at meche keche. Owo, owo, ndizo zvokwawo. Kwa iko kutuka tuka mdenga kudaro ninge kachura. Wakanaka chero rufare iko kudaro. Ah, inzwa isu mdara. Rugare roma posto tichipinda, tichibuda, tichipinda, tichibuda, tika gara gara to bema. Dok tichuoneka. Mdara geto rino tisusu waizia. Ije, sisu mkita wala manduwe ndugu shizuka. Asiparibe kana chibozi bachu kumeka senzi kwa ndiri. Wondo kondo kuto dini kukwachu. Isto siwa konde sanu jashi chura kuhizi. Kuna chitu ora huku. Ano sisoribozi. Ukutige wewe. Mdara ndaita bundu shekudaro mdara. Antiti ndaka kuzere kuti ntrikutamba matikete angu ebora. Kudai ne kudai pai. Ndaka vandano nanga nisa pedu pepe mdara. Kudai ne kudai saka tikete laka nubataka mdara. Aiwa ndaita bundu shekurevesa mdara. Oh, ndoi shongo kuti nyangu zirangu ese chomba nje mbanji. Tetekera ndugu nyepe. Paribe muna singa wine basha mwari. Tese taka deti noto wina wasu waka. Saka imbo tetekera panapa. Mdara ndisikutara nzungu za mnosi wina ka mdara. Ndrukutora bundu riri siriasi mdara mira ndikuratidze tiketi racho zvamanje manje waiziya. Aye, aye, saka waita mari yochomba njembanje. Mari yakawandisa kudai, saka uchatodini. Ndivunzwe mdara kandakanonyundura muzukuru takaenda kapasandini waiziya. Takanospenda weekend kati chishopa shopa waiziya mdara. Haiwao, idi hwi, idi gogogo. Mari inopera bakani. Ndosaka wakasimba musoro gega ninge kakanda kwako akadhewo. Uri benjere bawaswa. Ndipo kuno mari yochomba njembanje, ndotenga ka injini kana kuti chitsoka tsoka. Ndonorima mapuno roaded no fluoride, ndendorima ka fine beans. Haipapo ndokunyepa chikombera, hati nobuda no win. Zvoti kana madonans yatasuwaya, teta kusamukwa nawo. Ah, get away man German. Mari dze betting idza dzisi dze budget ka, ndedze marombe waiziya. Takanoswaradza katakano beta imwe takano wina waiziya. Ende usarambe futi kabundu racho ndere hangu harisirako, azvisiri zvere nai reg. Ah, ini ndokwana papi inini? Handiteriri nyaya dzakadaro ini. Ndotokunzwirai tsitsi German. In fact, ka, I feel sorry for munhu anoti boyfriend kwa uri wewe wanzwa ka. Ah, tikukuziyai German ka. Munorwadziwa nekubudirira kweduka. Majaira kutiona kati chikwira chipoto chenyi ichi muchitirambidza kurova waimonerera. Ah, handirwadziwa nechikombera ina handipenge ini. Ku Australia vanhu vakaita sewe soka havako. Hanzi vakapera kakuendeswa kumuseum. Hakuna marasta ku Australia sha. Anyway, Maria enda pabenzi. Saka ukadza kunditaurira kuti hausikana kutombofunga wokuvaka here nechikombera. Stand ya wakasirwa namdara vako ka, kangori ka boys ka ikangovepo kubva kudhara nanhasi ndikako. Ya, parigwa taura zvino mano apa. Kubva pakabva kusomaria paega, apa ndopega potaura zvino musoro. Ndagara I talk sense inini. Inzwai munzwe ka baba, mazuvano kako vakakwa chipoko. Munhu unonyatsogadzira plani yako ka yakanaka, wovaka imba yako, woitawo ka rombe rinemba so. Aka ka boys ka ikauri kugara akakaka, woisa hako maroja. Simple. Yeah, apa onengo urukumeka senzi kamfana rege ukuo story up. Deo ongo tara sina msoro chete ndaya kufunga ne glata uchino wira uko. Saka ndibati sirioka, aunaka navani waono zie rewa netashuku waka. Makabichi yoku zasuya yachiri kuwaka hiri. Ndoza mno netera oe zozozo. Munongo dozi nzio mikoto koto. Muduri siriko mova mafaru wa futi. Okay, listen guys. Pane imweka kampani inonzi MACMALAN Design and Construction. Mdara, iwayo magetsi iwayo. MACMALAN utodini? Aye wa mdara, inonzi MACMALAN Design and Construction. Vano draw kama plan e zimba. Ipapo vano kudrawera plan ya dream house yako wewe ya unoda. Teni uwa vavai vakaka. So, unokwanisa kungoto wakasangana na avoka. Musa inira na pasi. Wopadara ka, teni wano kuitra everything kubapa kukugadzira plan ya deni rakoka. Nekuku vakira kusika ipere. Depending nekuti wewe unengu uchida zipi. Wangu, iko koko wako utawara kudara manje wanzwaka. Tumazita tukwa chifeti tukwa wako utawaraka wako. Doti murino varavani iroro sade da undifuri da wazinzwa. Beta ndende zangu kuno dakwa kane wazukuru bunduru angu iroro. Kondika varwa iko kono zeita sei. Hapana kufarwa ka Negan V. Muneti wazunziri fe. Vanu wani office ka. Ende utorine payment plan ya ono kwanza kushandisa ka. Zuneta kutizukureru kire ka kubadara kwachu. Ma office awa arimo mtaonumu. Taona sisi zunu zangu ka zikudaru. Taka jera meduka murokeshe enu matinoskirati chitenderera ka. Ndikati kumata garika ndikati mfradara umu. Ndikati gabule ndataka yenda waizia. Haparasi second. Remember kakuti nini I'm an Australian gaika. Pati ndakapa enda ka one pandeda kudurera plan yemba yangu ya ye ku Glenwood. Pati na nasa ndisanda pakanganwa. Ai, ai. Asi ndo waka waka yemba yangu ye ku US tika niregi. Ndatutu warungu waka fakusomari ya gaini. Hajeje jirio shie. Ae magetsi mdara. Saka chikombera. Ofisi ya waka irimo mtaunika. Panamba 57 Butternut Gardens. Mu first floor pakona pa Jason Moyo na first street. Teni kana mchida kuita kwa fonera Ganvi. Tora inamba izi. Tokio isamfoni mwako kayangu yakafuta batiri. Sakwa rubo tenga foni chinuba iwawu na mari yaka wandisa kudaru.
idi hui, idi gogogo. Okay, dinyepe namba yoregi. Okay, it's +263 777 273 164. Okay, let me repeat. +263 777 273 164. Or +263 786 515 132. Let me repeat again. +263 786 515 132. Or just like their Facebook page, ka rakanzi MACMALAN Designs and Construction. Simple. Yes, sir. Auone manje mfana wangu. Izi ziri kwezi. Saka Tokyo geza katiti vri vri. Tinoona kuti haufa kuma face arch. Oh, wona ma picture hai. Doma ngeka madeni akava kwa niti mrachoka. Nemangwe maplana waka mbodroiro wangwe wanukai. Madeni akanaka ya masini ya ship. Wona eka Sauru. Mwite plani kaveseka guest bedroom kuseri kwe kwe. Ndula kwe kusokara na mai moze papo to skoro cha paten penyu. Aso kukara na mdara shinda abo. Iwo shomori, uya panapa. Dombo kupunzu mura mbichani. Aiwe mdara get away mani ya wanzu waka. Sia dana madoku wanu wa zinzu wa. E madoku wanu. Viteka tibayeka kuma office ya chonaka. Mnuga impira kuti cottage mkuda plani ya kaita sei. Yesa ya Sauru. Lefo pandi lefo. Lefo.